Ini ndiri mudzimai ane makore 26, murume ane 30. So mumba medu tanga tisina hedu dambudziko, asi sevanhu munombotadza kuwirirana. Asi hatisati takambonetsana zvekunyanya kana kurohwa handisati. Muri anochengeta, ini ndinoshanda, takatovakawo musha wedu. Tave ne7 years anoroora kumba kwedu. Saka nyaya yangu iri apa, murume akapimbawo mainini vaakawana pano paFacebook. Ndokudanana vane 34 years. Mainini ava pavakaziva kuti murume ane mukadzi kumba, vakabva vatotuta twavo vakauya kumba. Vakapaziva nekuti vanoti vakamboya kusleepover pandaive kumusha. Saka handina kuvarwisa, ndakangoti kune murume, isarudzo yako. Saka umwe neumwe anogara murumu make pamba patinoloja kuno kuJoni. Saka kubva dhei rauya mainini ava, unotoona kuti kuwirirana chaiko vanhu havasi kuwirirana. Everyday vanenge vachingonetsana. Murume akatambira, anongoya nemari yese kwandiri. Oti ndakatadza mukadzi wangu, ndiwe mai vevana vangu. Munhu uyu handimude, handina future naye, handaiziva kuti ndizvo kwazvaisvika. Saka last week mainini vakawanikidzwa nemurume vachindinokora tsoka. Vakati sore hameno mweya wanga wandibata. Nhasi uno vamuka vasipo pamba, ndokuzodzoka masikati, vangosvika nekuenda kunogeza. Saka murume angosvikopinda mumba mavo, ndokuvhura handbag yavauya nayo. Kwave kuona muine tupepa twemushonga twakanyorwa mazita, paine chiname champaradzi, weti yegudo nemumwe wanga usina kunyorwa. Saka vabva vangosvikawo murume akabata mapepa aye, vakakumbira ruregerero futi. Murume akuvadzinga pamba, vari kuramba hanzi ndaane nhumbu, mukandidzinga ndinozviuraya. Saka ndokumbirawo rubatsiro kuti ndingaitawo sei nesituation iyi. Imba yangu ndoida, handisati ndakambobata kana mudzi zvawo. Ndinonamata munamatiro upi kuti zviri kuitwa namainini ava zvisashandi. Please help.